Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions. I hope you're having a wonderful day. Kumativi mana enyika kwamuri muzuva ranhasi tine nyaya dzakati wandei. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Makasimba here tete? Ndaita nyaya yandinetsa mukati memba yangu yandakaroorwa nemurume wangu Shepi. Hatina dambudziko rakanyanya zvikuru ndinganyepa, asi ndaita dambudziko navamwene vangu mai vaShepi. Shepi ndiye ega mwanakomana ari pamusha. In fact mai vaShepi havatodi kuti abve pamusha. Zviro zviya zvekunzi vakadzi vanonetsana mukicheni, handidi hangu kunyepera mai Shepi, ndingarangwa nedenga. Tete mai Shepi is almost perfect except for this one thing. Manje tete ini ndiri kutya kuti ndikazvitaura zvinoparadza mhuri. Kana ndikazvitaura kuna Shepi murume wangu, vamwene vakaramba nyaya yacho haizoperi nekuti handina evidence iri physical. It's my word against hers. Ndakaroorwa muna April gore rapera, uye mai Shepi vaitova pafrontline kuti ndiroorwe vachiti Shepi ainge ava mujaya akura aifanirwa kuti achibuda mugota. Uyezve mai Shepi vaiti vaneta nekubikira murume mukuru abuda ndebvu zvekuti Shepi paida kumbotsika-tsika. Vamwene vakati kana iri nyaya yemombe dzainetsa aigona kutora mombe dzababa mudanga. Baba Tezvara vainge vakashayika havo, kwete kuti Shepi aishaya mari kurora, no, asi amai vaisada kuti Shepi kana afa zosungirirwa gonzo. Zvisinei ndakazoroorwa hangu, uye namai Shepi tiri tsika nditsikewo, but nyaya inopota ichininetsa inyaya vamwene vangu. Vanonditi everyday kana mwana wavo aenda kubasa vanondidaidza mubedroom avo voti rara apa ndikudzidzise kuti murume wako anofadzwa sei kana muchinge muri muimba yenyu yemukati. Tete setup iyi mazuva ekutanga, it was bizarre for me. In fact it is still. Handizivi hangu kuti itsika dzemazezuru, nekuti kwandinobva ini mashura ekuti vamwene vanodzidzisa muroora kufadza murume anova mwana wavo. Maitiro embedroom tete ndine mubvunzo, mwenga afaniri here kubva adzidziswa zvinhu izvi kumusha kwaanobva? Oraiti mwenga uyu tongoti mwenga hutsi haana chanoziva. Murume wake kana achida kumubetsera hatsvaki here mbuya vake kuti vadzidzise muroora sukuru nyaya idzi? Ende handifungi kuti murume wangu Shepi ndiye akavaudza nyaya iyi, asi hunongova hunhubu hwemunhu mukuru. Saka mai Shepi vanondidaidza mubedroom avo, voenda pamusoro pangu, votanga kundiita zvidavado vari pamusoro pangu, vachiti nditevedzere zvavari kuita. Ndakambofunga kuti chiitiko ichi was going to be a once off thing, asi ndikutoona kuti yadova habit. Apa mai Shepi vanenge vatova mudenga rechinomwa vachipindurudza maziso vachichemerera zvekuratidza kuti vari kunakigwa nazvo. Tete kana vasvika kudenga rechinomwa vanobva vati ndiende hangu ndinobata basa rangu repamba, vanozondishedza futi mangwana for mamwe maleseni. Chisiri kundibata zvakanaka ndechekuti mai Shepi vanenge vari kufunga kuti vawana muvaraidzi wavo. Inini ndinodaro tete nekuti vakaona Shepi aswera ari pamba asina kwaenda, vanototsvaka kwekumutuma kuti tiite madaily lesson aya. Kukutaura chokwadi ndaneta ini. I am tired. Shepi handisati ndamuudza kuti ndizvo zviri kuitika, ko ndikamuudza akandirambira. Always mai Shepi vanogona kuramba tete kuti sezvandambotaura hapana physical evidence inobatika zvekuti ndingati ndakazoitwa nhumbu navamwene ivo vari munhukadzi sei. Ndiwo mubvunzo ungabvunza vanhu. Murume handina kumbobvira ndamuudza kuti izvi ndizvo zviri kuitika. Kana vakatoona kuti zvakapresa chaiko mwekuda taita vaenzi, vanotsvaka reason yekuti tiite malesson avo aya. Unonzwa zvonzi mainini handei tinogeza. Vanhu vazhinji vanotoshaya kuti sei vamwene vangu vachindida zvakanyanya, asi havazivi kuti mai Shepi vanondiita mukadzi. Mugoona tete mai Shepi vachiri kutemwa dzinobuda ropa zvekuti vakafamba havashayiwa wekufambidzana naye. Manje chandisiri kunzwisisa ndechekuti mai Shepi vari kundishandisira mishonga here, nekuti mwana chaiye handina nhumbu yakabva yakabvira yambozama kubata. Ndakambofunga kuti kuda semunhu achiri kuzvinzwa shuga kubatwa nezemo tete, asi vanoripedzera pandiri here ini ndiri mukadzi akaitawo savo. Ndaimbenge ndava kufara apo sabhuku vemuraini vainge vava kuratidza kuda kufambidzana namai Shepi, sezvo sabhuku vainge vari single. Mai Shepi vari single widow vaizochengetana. Aiwa tete mai Shepi vaiti vakaona sabhuku vaipenga zvekusumudza zambia kuisa musoro, zvekuti saibhuku vaizobva payadhi vava kukwesvaira nenyadzi. Izvezvi vari kuti nditengerewo mota iswe muzita rangu kuti zvigova nyore kana vava kuda kundituma
mbeu kudhorobha. Ini imba yangu ndinoida, murume wangu ndinomuda, asi dambudziko ndirori rapinda mumba mangu. Ndodiko? Ndoudza murume wangu nehama dzose zviri kuitika here, oro ndongokuvarira mukati sehosho? Mukati hapana kushiniro here tete, nekuti ini hangu ndiri kutadza kunzwisa kuti sei mukadzi mukuru achida kupedzera shungu dzake kwandiri. Ndingaenda kwamambo here oro kwasabho kunoreva nyaya iyi? Ndinganzi ndaita zviri exa here? Kana kuti ndongorongedza mabhegi angu ndorova pasi takanyarara? Panogona kuuya mukadzi kwakatambwa nyowani yandiri kutambwa, ndoitawo here barika tete nemwana namai vake nyakubereka. Situation yandiri iri triki, ndosaka ndava kukumbirawo rubatsiro nemazano. Kana ndakamboverenga nyaya iri weird. This is weird. Is this witchcraft? What is this? Because ndafunga kuti malesson aya vanongoita zvemalesson vachiratidza muroora zvekuita, asi bodo should be part of the lessons. Saka chatisingazivi ndechekuti vanodobata ekwai vanopuruzira, vanenge vachidopuruzira. Guys, let's learn to be assertive people. Let's learn to say no. Ende ndiri kutoona kuti akangotanga kuti no pamba apa hapagari, akangotanga kuti amai izvi handizvidi pamba apa hapachadogarika apa. Asi soko raMwari rinotaura kuti man shall leave his father's house. Munomboiverengere vhesi yaya. Man shall leave his father's house and he cleave to his wife. Mukangona mangoroorana, vanhu vari kuona mavhidhiyo ino, ndoda kudongokubvudzai chokwadi sori zvenyu. Kana muri ngogara pa kumaparents ka, ndokubvudzai. Maproblem haaperi. Ibvai munogara penyu muri vaviri mutange musha wenyu. Handiti? Ndozvakanaka. Izvi zvekuti kwai togara yezvo muroora wakubakwa chibharuka kuti chii chiri kuitika, amai vari weird, vari strange, and akada kungoti angoti no chete hapazogariki. Asi anoda kubvunza ndechekuti voita sei? Mofunga kuti zvingaitwa sei? Right, regai tipinde munyaya dzechindodzitumira papeji pangu on my WhatsApp. Saka ndodozovona manje kuti dzimwe ndakadodzikangamwa seyo iyi handakaikangamwa, ndakanamboiverenga. Right, pane nyaya ndakatumigwa iri weird. Iyi nyaya iyi, it's going to make you angry. Ndakaroorwa nemutswana, ndatova muSouth African, ndadova wekuno, ndakajoina komiti yemucommunity yekudzivirira nzvimbo kubva kumbavha. I know how Zimbabweans operate. Ndakudovengegwa izvozvo, ndakatorohwa gumbo. Ndatengesa vanhu vasiri kugara zviri pamutemo, nemadzimai vanounza family planning tablets, illegal cosmetics vakasungwa. I'm trying kudefenda nyika yangu semunhu ava citizen. Ndoroiwa. Ende maZimbabweans ane moyo wakaipa kuvengerwa kuroorwa nemurume muSouth African. I used to blame Dade Mtswaledi pandawo ndakuona I used to blame Dade Mtswaledi, but ndakuona ma-effects azvo. Ma-citizens hatisi kuwana basa pamusaka pe-cheap labor. Vana sivale vana bamunini vangu havasi kushanda because maforena matipedzera basa. Dzokerai makamirwa kumusha kwenyu, muvake nyika yenyu, mawandisa muno, vatu vamudhimu. Isu takaroorwa muno nevamwe vakaroora, we are under spotlight. Vanogona kurivoka mapapers edu nenyaya yevanhu kwatakabva vasinganzwe muno muRustenburg. Akutonyara kuudza vanhu kuti I was once a Zimbo. Takutovati takakurira kuLusaka, Zambia. On this story, I think you guys have seen makamboona zvimwe zvimavideo paInstagram nations how to laugh like a millionaire. Iyi story guy, I'm going to laugh like a millionaire. Audi zvepachibhorani. Asi apa kafanira kuti nditi kwai ndadova mutsvana ndakarogwa. Saka maZimbabwe dzokerai kumusha kwenyu, muri kutikanganisa nekuti Tate Mtswaledi vaidoti indai vatu vamudzimu, indai kunyika kwenyu. We ain't going anyway, baby. We ain't going anyway. All right. Pane nyaya yandawana guys, ndisati ndakangamwa. Regai nditange ndakuudzai ndisati enda munyaya inotevera. This one is going to confuse you and make you angry also. Pavanhu vanogara kuHarare, everyone who lives in Harare, pane vari kuoffer free services, a comprehensive HIV
we offer comprehensive HIV care, including testing. Ende motestwa HIV, number 1, prevention. Saka kupreventa HIV ende mobile PrEP kwai mahara. We've passed, okay, no more serious note, we are past nguva yekuti vanhu vafe neHIV handiti. Alright, ngatipinde munyaya inotevera. Mwanasikana wangu ane makore 15 ane nhumbu akaramba kundiudza kuti ndiani akanga amupa nhumbu pekutanga, asi mushure mekutsvakurudza akabvuma kuti akanga asingazivi kuti ndiani muridzi. Akati zvakatanga muna December paakaenda kunogara nebradha yangu kwenguva pfupi paChristmas. Bradha yangu ane vana vakomana vaviri vakuru 19 and 16. Vakatanga kurara nemwana wangu asi haana wakaudza ainakigwa nazvo, asi aigara achisimbira kuti aida kuenda ikoko. Every holiday aida zvekuenda ikoko, nemaweekends aida kuenda. Akatopedza holiday yapfuura ikoko. Handina kuziva kuti izvi ndizvo zvavaita. Dai pasina nhumbu hapana chandaimboziva. Ndakafonera bradha yangu nchimuzisa zvaitwa nevanakomana vake kumwanasikana wangu. Chiri kundinetsa, bradha yangu haana kuratidza kubatikana kana kutaura zvinobatika, haana kumbouya kumba kuzonzwa zvandakamuudza. Mwana wangu hazviite kuti aite nhumbu nezera rake. Zvinonyadzisa sei kuti hama nehama vakapanana nhumbu, mwana wangu ari underage. Bradha yangu ndinomuda, asi nyaya yekuti hapana chaakataura zviri kundinetsa. I am confused. Murume wangu ari kunze kwenyika, handisati ndamuudza. Ndiri kutya kuti achazvitora sei. Ndiri kurwadziwa kuziva kuti mwana webradha yangu akapa mwanasikana wangu nhumbu. Ndoita sei, zviri kundidya mwoyo zvisingaiti. Situation ka indopedza ukama. Mukwa zvandaura. Vanhu tinovengana nezvinhu zvakadai izvozvi. Matineja vanhu vane ropa rinopenga. Ende kwai umwe 16 umwe 19 hatizivi kuti waivata navo apa ndiani apa. Kwai vose, amen. Zvinomimba ndiani? Handimona kuti inxava nxosai. Zvakashangana hlangana zvinhu zviri apa izvi. This is incest taboo. Incest at its highest level. Nozvara mwana anenge ane mhino yangombe iri apa. Maziso ari apa. Because it's incest. X and Y, it's supposed to be X and Y. Zvinongana yava X and X kana yava Y ne Y kana zvadi. Ameno wekumedicine. Handaya kuziva kuti ndaida kuti nesi asi mapepa angu haana karambiwa. Wakaramba watora. Dei zvezvinoda kudzidzisa izvi zvehealth. Ndiri kuti nini X and Y kana kuti X and X. This is incest taboo. Number 1. Nyaya inofanirwa kuti I don't know how, because mwana we ane 15 akangoenda kuchipatara zvikangonzi ane nhumbu, inobva itoita police case. Kana yaitwa police case ndoziva kuti kumapolisa vakainvestigata kunonzi mimba ngaibvisiwe because incest and she's 15. Number 2, muchato unopera apa. Murume ari pazhe penyika ndoti saka iwona budhi wako modobatawo mose makaganga fani. Number 3, budhi is saying nothing. Guys, let us learn not kugwira vana vedu kuti mwana wangu adaro. It's bad. Zvakaipa izvi. Saka handiziviwo kuti munozvionawo sei. Hanya dzakawanda. Iye kurega chimuverenga iyi. Ndiri musikana ane 24 years. Nezuro ndaibva kugomo kumaprayers zuva rovira ndakaona mukomana anga akarara paside peroad achirutsa. Akangondinongedzera kwanga akapaka mota, ndikatora ndikamutakura. Ndaida kuenda naye kuhospital but akaramba. Akangondipa chikadhi chaive nehouse number. Ndakadriver kusvika ndapawana pamba pacho. Ndakasvika paine mukomana anenge garden boy. Tikabatsirana kumusimudza kumisa mumba. Ave mumba akatanga kugwesha kunosvika apinda mubedroom make akaita dzinenge 15 minutes arimo. Akazobuda akutofamba ava fit. Akapfeka dehwe mumusoro sezvinopfekwa nevanhu vekumatebeleland. Akabata kaganda keledha kaiva kari mumuruoko. Apa hana yangu yainge yakurova. Zvikanzi my sister, sewatibikira something waita hako nekutibetsera. Ndakazvishingisa kunovhura firiji kuti ndione usavi hwandingabika mufiriji maive nenyama. Zvandakafunga kuti ndedzetsuro ndobva ndabika. But ndainzwa kuti vhudzi rangu riri kumira hana ichirova. So ndainza kuda kuita prayer chaiko. Ndobva ndapinda mutoilet ndakanamata. Veduwe nechemwoyo ndirimo mutoilet ndichinamata kudaro mukabhodhi yaive mutoilet. Makangovhurika chidhoo ndobva matanga kudona tumakumbo netumusoro twekiti. Ndakangobuda kudzokera mukicheni nyama iye ndaive ndaisa mupoto. Ndakatanga kunyatsoona kuti mabody parts ekiti chete. Mukomana wekurutsa akabva uya mukicheni akandiburitsa zverafu mumba make zvikanzi buda handi ndokusiya kwaunogara.
Ndakaramba ndikati ndofamba because ndaive ndakutya. So akada kuita zvekundidzingirira. Pandakatiza napo paive nesaga mumabhini. Ndakatsika saga ndikanzwa kuti chandatsika munhu ende munhu wacho aiti help ari musaga. Voice racho remwana mudiki. Mukomana uyu akabva siyana neni. Akasiyana nezvekundimhanyisa kwakurova bhutsu pasaga paya. Achiri simudza kunoisa mubhutu mota. Ndakabva ndabereka tsoka. I don't know ndonoripota here. Nekuti musaga modaro mutori nemwana wevanhu ari kushayikwa. Ndikutya kuti kwakandikuvadza. Zvakaoma. Ende iko kana wanzi bika naivedwe wabatsira munhu kwaye ndio zviri kutoda kuti kwaye unoda fohla zvese nechi uda fohla zvese nechigumbu. Kwaye uda kuti ukumbire fohla, uda chigumbu, uda roko, uda zvese nemuromo wacho kuti ukuputire fohla. Hamuzvioniwo izvozvo. Kwaye wechindibikira zve. Iwe kwakubika kwakutora tumapisi tukumbo tuchikahla ke. Apa ikiti. Tosemeswa tikazvirega. Saka this is scary because vakati vanamata zvinhu zvika things started falling apart. Saka vari kubvunza ndo report here. Unoripota anokuvadza ne anoziva kwaunogara. Ndakasimba here tete. Ndinoreurura kubata zvakashata. Makore 5 apera. Asi kufuma kwangu kwaunza udambudziko muvanhu. Vandanga ndine ukama hweropa navo. Tete vanhu vaifa senhunzi dzadirwa doom spray. Pagore togona kuviga vanhu 4 pamhuri imwe chete. Baba, mai nevana vaviri. Kazhinji tete ndaitanga ndauraya baba namai ndozva kuti vana vasara vasina anovagwira. Kana runamato rwako rusiri strong uri mwana kwaingova kukugurisira upenyu kuti gwi senge uri kuuraya huku. Kana panhamo tete ndaimiramira semweya yotsvina. Yaita funeral kwete nhamo. Catering inenge yakavhura 24 hours zvekuti pese pawanzira kuda chikafu wotoenda kutent kwavo wonodla. Asi paurwere ndainge ndisingabatikiri zvamuchose ndaitsvedza semuramba. Paingoti pakafuna kuti tariro agwara tete chandaigona kuita kuvaudza kuti I'll see what I can do. Asi hapana chandaizoita ungamapedza maproblems ehama. Kusabetsera paurwere yaiva part of mhiko dzangu kuti ndisabatsire vehukama uye chero zvaita sei ndanga ndisingamhorosi munhu neruoko rwerudyi. Kuzamhorosa vanhu neruoko kwaiva kuitira kuti ndochengetedza pfuma yangu. Sezvo sekuru vainge vati kumhorosa vanhu neruoko rwerudyi kwaita kuti upfumi hwangu hupere. Kwaita kuti upfumi hwangu upere. Tete ndairima chirungu chose pamba pangu zvekuti kune mwana wemunin'ina wangu ari kufamba asina tennis kuchikoro yaiva imwe nyaya yangu. Mari yaiva yevana vangu neni nemudzimai wangu. Kana zvawandisa tinganotopa mastreet kids never wemumba. Saka vedzinza vaona kuti vangapera senda sevarozvi vakatsvaka munhu angavanunura kubva mumukano memapere. Hama dzangu dzasara vakaita konde vakatsvaka umwe murume ava pasta mazuvano muguta reHarare. Asi haana kutanga ari pasta, aimbopinda chechi yenguo chena. Akadaniwa. Ndaiva ndisitoripo ndakangonzwa vana voti baba pamakaenda Botswana paya bamunini Amos munin'ina wangu akauya nemwe murume ainge akapfeka zvichena vakasvikopinda mugaraji. Ndakabva ndatoziva kuti zvaiva zvadhakwa. Zvidhoma zvangu zvainge zvaorerwa zvaendwa nazvo. Ndichatumaniko kunotsvaka mari? Ndichatumaniko kunomonyorera mitsipe yavanhu? Izvo zvidhoma zvacho zvainge zvaguta chirudzii kumirira kuti zvibatwa. Ndiko kunonzi sleeping on the job kauko, kuvata pabasa chaiko. Ndakambodhimanda tukomana twangu bheki nekuti pasta ava vainge vasina kupisa sekuirana kwavanga vaita nabamunini Amos. Tete ndiri kubatikana zvikuru nekuti muprofita uyu akagraduata kuita pasta. Asari kushandisa zvinhu zvangu kuti aite mari. Ava nemaprosperity hobo. Kana dziri motikari hatichatauri. Handisi kufara zvamuchose nekuti tuvakomana twacho tunoshanda overtime kwete zvekutamba. Fake apostle ava vandipewo mashares emari pazvindofa zvangu. Manje vari kutobheja kuti havadzosi ndinoripota kwandinoda. Ndangoreruka kunge bepa pamberi pevanhu. Chero hama dzangu dzaisimbonditya tete ndangova bepa pamberi pavo. Ndakamboenda kwasekuru vainge vandipa masmall balls vakati tundofa twangu twainge twasandurwa pfungwa. Kana ndichituda bheki ndofanira kuisa blood sacrifice yemwanakomana wangu anobva atodzosa tete. Handisi kufara nekondishini iyi zvamuchose
ko zvekutora mumba mangu zvabvepiko? Kondishini iyi iri kundiremera kugamuchira. Zvainaka zviri kwevamwe kwete kwangu. Apa ndainge ndisingasefi mari zvamuchose, ndaidya ndichipfachura. Ini ndiri panguva yakaoma, asi ndafunga hangu kuexposa apostori ava havangati kutora zvinhu zvangu votanga kuzvishandisa ini ndisina chandinowana pazviri. Ipapo ndiri kuramba. Ndakanoromba ndega, ndikauraya hama ndega kuti apostori vagouya vokohwa pavasina kurima. Ndikanyora zita ravo ipo pano pane chakaiberetete. Ini ndakatadza kuuraya vanhu, asi ivo havangapfumi nezita rangu, vachinyepera vanhu kuti matenga akavazarukira. Hameno kuti munopaona sei, ndinganzi ndatadza here? Zvakaoma. Isusu hatidi we don't want to be associated with the drama. You understand me? We just read stories. Zvekuzoigwa inini toda kuexposa zita remunhu ipo pano indogoendesa kukoti. Bodo, ndinoiwanepiko mari yekuzoenda kumakoti ini? Handina. Asi ndo zvavari kungotaura izvi. Hameno kuti munozvionawo sei? Nyaya dzacho dzoita kunge mahlokosi chaiwo, kwete majoko, mahlokosi. Tinokutendai nekuteerera kwamaita episode ino. Muve nezuva rakanaka, muve neFriday yakanaka. Musiyewo macomments, mongosiyawo muchingokomentawo muchingoti vedu inyaya yezvazodai, inyaya zvazodai. Handiti muve nezuva rakanaka. Ndatenda tichakone zvakare mangwana nenyasha dzaMwari. Amen. Hallelujah. Monday, Sunday, Mother's Day. We are so excited. Tenge tiriko zvedu kuMother's Day tichidla nyama, tichifara, tichijaiva. Muve nezuva rakanaka. I can't wait to see you all. I'm so excited. Bye bye.